Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pane vamwe vadiwa vateereri vakati hanzi hatidi kuti tinge tichinzi vedare. Saka ndichangozama kuti ndinge ndichirangarira nguva dzose kuti muri yeZimbabwe. Maswera sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kana uine confession yako iyo yaunenge uinayo, please feel free to come to my inbox and keep on reminding me. Message yedu yekutanga yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Amai vangu muroi. My mom ndivo vakandiroya. Mufunge zvenyu, I struggled for many years ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichiroyerwa nevamwe vanhu vaindinzwira godo, only to find out kuti my own mother was the one that was blocking my life spiritually. Amai vangu munhu vatongoriwo negodo, havadi kuona umwe munhu achibudirira. Semubereki wangu mukoma mukukura kwedu taiona hama dzaamai. My mother used to be a nurse, yes, vaitova matron pane chimwe chipatara chirimo muHarare, but vaisada kuona kubudirira kweumwe munhu. Saka hama dzaamai dzaiti kana dzikauya, dzimwe dzacho taitoona dzichitochema-chema dzichikumbira kana amai mari, ende amai mari vainge vainayo because mai vangu vakaroorwa mufirst marriage mavo, vakabva vachizotengerwa imba nemurume wavainge vakaroorwa naye. Havana kuzoita mwana mushure mekunge murume iyeye ashayika, ndokubva vachizosangana nababa vedu vakabva vachizotengerwa zvekare imwe imba. Saka kune imwe imba vainge vaine maloja ikoko, ende amai vaigara vaine mari nguva dzose, asi vaisarudza kuti hama dzavo kana dzikauya dzikakumbira mari vototi handina kana sendi ini. Apa tichitozviziva kuti amai vanenge vaine mari, saka taingoti zvimwe kuda vanongozviitirawo vamwe vanhu. Ende mukuzokura kwedu vanhu vakazongotanga kungochema naamai, especially hama dzaamai dzichiti amai venyu mukufamba kwatiri kuita tiri kuudzwa kuti ivo ndivo vakatisungira chiraramo. I really never thought kuti neniwo one day I was going to cry because amai vangu vakandisungirawo chiraramo. Patakatanga kunetsana namama, this was after ndavaudza kuti ndainge ndasangana naJohn, murume uyo wandigere naye. Amai vangu vakarakidza kuti ivo havana kumbogara vakamufarira zvachose. Zvakandinetsa mukomanashi because kumashure kwose uko naamai taigara tichingonetsana because ndainge ndichingodanana nevarume vanonwa doro, because ndaiona kuti vakomana vacho vekuchechi ivo vanenge vachita sekunge vanoda Mwari, but at the same time vanenge vaine magirlfriends akawanda. Saka ndina kana kumbogara ndakada kudanana nemukomana wekuchechi ikoko uko kwatinoenda. Saka taigara tichingonetsana nguva dzose naamai. Vakabva vati azviite kuti iwewe unenge uri muKristu, then wobva wachizotanga kudanana nemunhu asingaende kuchechi. Ndazouya kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizosangana naye John uyu. Patakasangana, like he was not perfect, ndikabva ndati kana uchindida unofanira kuti unge uchizotanga kuenda kuchechi. Akabva achizobvuma, ndokubva achizototendeuka. Anotonamata kudarika manamatiro awo andinoita inini. Saka mama ndakatovaudza, I was so excited kuti at least ainge atendeuka. Ndikati mama, kuno kundine munhu wangu wandiri kufambidzana naye, so he has given his life to Jesus Christ. I'm so excited. Mama vakatongoblutika, ndokubva varamba zvavo vakanyarara. Ndakatotega message iyo ndikati mama muri sei? Vakabva vanditi handina data, isa data. Ndakavatumidzira data, ndaiti ndikavafonera vanenge vachidropa macalls angu. Kubva ipapo namama vangu hatina kuzonyatsokuita bond like that we used to have. Vainge vava kuti kana ndikaisa mapictures ake pamastatus, chavo chavaigona kungoita kungoshoropodza chete. I think kuti pavakazonotisungira chiraramo apo patakatumidzira mari. Saka takatumidzira mari kuZimbabwe mukoma. Kana iye akati ndarota mama, achibvira mama vangu akati ndavarota vachigamuchira mari iyo yandanga ndakupa ukava
kuigamuchidza. Saka vati vachiigamuchira kwanga kuine nyoka yanga yakamira iri kumashure kwavo. Nyoka iyi yabva yaridza tsamwa, saka vatozotovhunduka vachiona kuti nyoka iyoyo ndaiona. Ndokubva vachizotiza ivo nenyoka yavo. Ndabva ndatanga kuvatevera ndikabva ndachizoona kuti vanga vakapfugama padhuze nemuti wemuhacha. Vakapfugamapo ipapo vakabva vatanga kupisa mari. Saka paakandiudzawo peidzodzo mukoma takangoti zvimwe kuda ihope dzechando. Mukomanashi nhamo yakati yatikawadha. Munoziva unenge uchishanda but uchitadza kutenga kunyange chikafu mumba, kutadza kutenga chikafu, zvinhu zvakaoma. Then ndo patakabva tachizotanga kufamba tikabva tachizoenda kune vamwe madzibaba. Madzibaba ava vainge vambori muPretoria but vakazobva muPretoria mheno kuti vainge vanetsana neumwe mukadzi kuti chii chakanyatsokuitika muSouth African ainge achida kuvasungisa vachita sekunge vakadanana naye but vaiona madzibaba ivavo uye zvekare vaibatsira. Saka ndo vakazonoita iri go back to sender. Vakati handidi kukuudzai zvakawanda, ndokubva vachizondiitira go back to sender. Mama vangu vakatanga kurwara, ndakachema mushure mekunge mama avandiitira voice note. Saka I was still in shock zvekuti handina kukwanisa kuforwarda voice note iroro kuforwardira kana umwe munhu because vakangonditumidzira voice note ndainge nditori kubasa. Ndakatogara palunch ndisina kana chokudya, ndikati asinai Mwari ko ndiri kumboshandirei. Shuwa muSouth Africa vamwe vanhu kunyange zvikanzi havasi kuita zvine musoro but at least chekudya vanenge vachichiwana. Shuwa ndingararama from January to December zvinhu zvakaoma, upenyu hukaoma. Munoita nguva yekuti munogara pasi mutanga kuzvibvunza kuti asi pane watakapa mari here uyo ari kukonzeresa kuti chiraramo chedu chinge chichisungika kudai so. But ndaisambofungidzira kuti amai vangu vakandiitira utsinye kusvika palevhel rakadaro, kudzamara vachizondiitira voice note apo pandainge ndiri kubasa. Ndokubva vanditi, mwanangu, pane zvandiri kuda kuti ndinge ndichikuudza but usaudza kana ani zvake. Ndikati okay mama. Vakangoita voice note vakati ndini ndakakugadzira mwanangu, ndava kuda kusunungura pacho pandanga ndakasunga. Ndakabva ndati nai mama, ko muri kuzama kuti kudii? Vakabva vatongoita blue tick. Vakabva vakasika vaita delete for everyone voice note rearia. Vakabva vanditumidzira zvekare picture. Mukomaka kunzoko kune varoi hongu amai vangu mubereki ndeamai nyakundibereka but ndava kutovatya. Vakanditumidzira picha chainge chakaita kunge chidumwa. Handinyazoziva kuti chidumwa here kana kuti but chinhu chacho ichocho chainge chakasungwa nemicheka mitsvuku. Ndikabva ndaona kuti painge pakagadzikwa zvekare pambedha ipapo plate. Munoona plate dzimwe dziya dzekudharadhara, chiplate chacho chainge chakasakara. Ndikabva ndaona kuti muplate imomo mainge muine madota ainge arimo. Ndakati chingonoti back ndikatoona picture riya rainge ratoti deleted for everyone. Ndakaenda kugallery ndikaritsvaka, handina kukwanisa kuriwana picture racho iroro. Vakangonditi very sorry mwanangu nezvandakakuitira. Ndokubva vatongonyarara zvavo. Mukomanashi ndeamai ndakashaya kuziva kuti ndoudza ani kusvika pari nhasi. Zvinhu zvekuti zvinondirwadza mumwoyo mangu ivo kuti chii chakaitika kwavari patakaita go back to sender zvekuti zvakazokonzeresa kuti vange vachizokonfesa kuti ndo zvavakaita. Kubva ipapo mukoma ndakanyatsokuona kuti kana kuri kunzi unenge wakagadzirwa nemunhu, munhu iyeye kana akasasunungura paanenge akasunga, zvinhu zvako hazvimbofi zvakafamba zvakanaka, zvinotoramba zvichingowedzera from bad to worse. Ndo zvakaitika kwandiri izvi mukomanashi. Amai vangu handina kana remuromo navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi, I secretly have HIV but murume uyo wandigere naye haazvizivi kuti I am HIV positive. Ndomuudzawo sei?
ndakaitawo musikanzwa, asi Mwari havana tsitsi. Ndakangohwerera murume wangu only once. I was diagnosed during my second pregnancy. I have never told him because ndinotya kuti anokwanisa kuzondisiya. Izvi ndo zvandinoita. Ndodawo kubvunza kubva kwamuri, muri yeZimbabwe, kuti zvandiri kuita izvi handisi kutomukanganisa here? Ndakaenda kuchipatara mukoma, ndikabva ndachizokumbira maprep, ndokubva ndachizopiwa nevamwe nurse, but vakatoti unotondibhadhara. Ndikabva ndachizovapa mari inokwana iyo kuita 430 rands, vakandipa maprep. Saka each and every time anoti kana apera ndinobva ndachizoenda ndinonotaura navo kana ndikasvikawo vasipo. Mazuva acho iwawo ndinenge ndichiramba kurara nemurume wangu, so handizivi kuti angava ari achiri kushanda here, because hapasi pose pandinokwanisa kumuisira. Ndinoti apo pandinenge ndava kumupa mvura yekunwa dzimwe nguva ndinoisa kana mutii, but handizivi kuti pane effect here inozoitika kwaari nezvose izvi zvandiri kuita. Todawo kuti muri yeZimbabwe mundibatsire, please do not judge me. Ndakangoitawo chihuri nemistake. Murume wangu akati aenda kunoshanda kumakantri, saka pane mumwe murume aigara achingondinetsa achiti ndinokuda, saka akazondiitirawo zvikuru mukoma. Okay, akatumidzira amai vangu $50. Apa amai vainge vachida mari, vachiti mwanangu nditumidzire mari, kunoku kuri kuda kuitwa beef committee, manje hatina kana sendi. Ndichitaura naamai kudaro, iye akabva atonditumidzira message akati, kuri sei? Ndakanzwa kuti murume wako mazuva ano haako, kondouya here? Ndikabva ndati kana uchindida tumidzira amai vangu message madetails awo. Munhu ndokubva atotumidzira $50 iya kuna amai. Ndakafara chaizvo. Akauya akabata maKingsley uye zvekare akatonditengera KFC. Ndikaona kuti munhu uyu anondida. Kuita Mr. D yakauya nedelivery kubva kutown akazouya, saka kuti ndige ndichimunyima ndakaona kuti zvainge zvisingaite, ndokubva tachizorara tose. Handina kumbozvifungawo ipapo zvekuti tinge tichishandisirana dziviriro. Ndobva ndakabatirawo HIV ipapo. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiseviseiwo, do not judge me. Kutouyawo panapa inhau yekuti ndiri kutodawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. What I did, it is something that is irreversible. I don't think kuti I will ever be able to correct the mistakes that I did. But ipapapa ndanga ndichiti kana ndikadzokera kumba ameno, I am going to try to locate the mother of my cousin's child, haasi mwana wake. Izvi ndo zvandakaita. Ininiwo mukoma ndakashayikirwa nemwana wangu, saka iye akabva anditi une masari chichichi, akanditi unofanira kuti unge uchienda kunochekwa masari. At that time paakazobatirawo pamuviri achizobetserwa mwana wake mukoma, ndakangotora mwana iyeye ndikamuswapa ndikamupa umwe mukadzi uyo akabetserwawo wake mwana. I can say maybe about 25 minutes before cousin sister yangu ichizobetserwawo mwana. After that ndopa ndakabva ndachizouya hangu kuno kuSouth Africa, but like whenever I think about it ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. I switched babies out of bitterness, but I am going to try to fix things, at least iye ange achizviziva kuti ndo zvandakaita. But I pray to God kuti dai ndikakwanisa kuzolocate amai vacho so that they can unite. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakauraya best friend yangu nekuda kwemumwe musikana, but musikana uyu akazotoroorwa kutaura kudai atova nemwana wake uyo waakaita
murume uyo waakazotanga kudanana naye after that. Me and this other guy whom I used to be best friends with when we were still in high school, takabva tatanga kufambidzana nemusikana umwe chete. One night we fought. Ndakabva ndachizomurova nechitina. He died 2 days later. I never told anyone kuti takati ndichifamba ndiri kumashure kwake, mushure mekunge tatukana, achinditi siyana nemusikana wangu. Ndakangonhonga chitina ndikabva ndamutema nacho. Akatatarika mukoma, akazoonekwa mangwana acho makuseni. Hakuna akazviziva kuti ndainge ndiinayo. Ipapo ndainge ndatopindwa nechando kudhara ndichizvodza kuti ndava kutosungwa. To my surprise, pandakazonzwa zvichinzi awanikwa achiri mupenyu, ndikati zvimwe kuda maybe achataura, achaudza vanhu kuti chii chakaitika, but haana kana waakaudza. Akazonofira kuchipatara. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi baba vangu is also my husband. Nyange zvangu ndiri kugara ndiri kuno kuSouth Africa, ndiri mudzimai, ndine makore 26 years ekuberekwa, ndakaroorwawo nababa vangu. Not like ndakabvisirwa mari, but vakatonditengera engagement ring then wedding ring. Uye zvekare nditori nemwana uyo wandakaita nababa vangu. Mwana wangu wekutanga ndakamitisiwawo ndokubva ndatizira, but zvinhu hazvina kufamba zvakanaka ndikadzoka kubva kumarriage. Pandakadzoka amai vangu vakabva vachizoshaika. Mushure mekunge amai vashaika, takangosara pamba tiri vaviri, like tainge tiri lonely. Pane umwe musi apo patakazotanga kunwa doro inini nababa, pane zvakazongoitikawo. He then started sleeping with me. Kubva ipapo kusvika pari nhasi, mukoma ndinotongorara nababa vangu. Kunyangwe kuno ndikanzi ndinenge ndiine murume wandirike ndichifambidzana naye, vanokwanisa kutozviziva, but kuti ndige ndichigara nemurume iyeye havatodi, neniwo handitodi, because ivo ndivo vandinotoda. Vanotozviziva kuti mukadzi wavo anenge ari kubasa, ende pandinodzoka tinofara zvisingaiti. Takatozvara mwana wedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngativabatsireiwo mucomment section. Pakaipa awa ndiwo anonzi makuna. Ndo zvinotadzisa izvi mvura kuti inge ichinaya. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndakanzwawo confession yeavo vainge vachiti vakarera mwana asiri wavo, and I did the same thing, but I am still raising my sister's baby as if it is my own, but it is very different. Saka mwana uyu mukoma akabatwa chibharo nasekuru. Mushure mekunge abatwa chibharo nasekuru, hanzvadzi yaamai, takabva tachizogara pasi semhuri, and the whole family said we were supposed to hide it. Mwana uyu ndakabva ndachizomupiwa. Ndakamupiwa achiri ne1 month, ndikabva ndachizomutora, and I lied to everyone kuti mwana uyu ndewangu. Kusvika pari nhasi hakuna kana vamwe vanhu vanombozviziva kunze kwedu isusu paukama, ende veukama vanotozviziva vashoma havo. Asi mwana uyu akafanana nasekuru zvisingaite, because sekuru vatsvuku naiyewo mwana uyu mutsvuku. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But munosungwa the whole family munokwanisa kusungwa neizvozvo zvamakaita. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti I am gay, I am married, uye zvekare I am the pastor's secret lover.
I am in a straight marriage uye zvekare ndine mudzimai wangu nevana vangu vatatu, but I have been secretly dating my church pastor, so I want to come out but ivo vari kuramba. Saka ndinodawo kubvunza kubva kwamuri, muri yeZimbabwe, kuti mungandibatsirawo sei. I am tired of living a lie, because dzimwe nguva ndinoti kana ndiine mudzimai wangu ndinotonzwa kutoti hazvisi kuita kana zvachose, but kana ndina vamufundisi zvinenge zvichindiitira kusvika pekupedzisira. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi I want to come out but mufundisi ari kuramba. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.